Why? $1 million man. Yeah, loud and clear. Flex check to the PLACK. Vamwe vakakwira ndege ndekati aninga kumire munasabe. Kuchemana masanction kudai kutori kumberi kwa tabi. Kudai mavura maindustry kune maketo yudziro kudashale. Matarenda kawandisa isu vamwe tinoimba nezvirawe. Vari kuwedzera kuterera rabishi tichiterera muraundi vachibondera vanhu vachitenzera hapachina wekuchemera ngavasiye kwekupengera tichavakaradare vanokarasa mare vaneta siyai vatandare vapera basa vamwe vakakwira ndege ndekati aninga kumere munasave kuchemana masanction kudai kutori kumberi kwa tavi kudai mavura maindustry kune maketo yudziro kudashale matarenda akawandisa isu vamwe tinoimba nezvirawe kunge vari kubata mushonga kusvika panzvimbo kuchinja zvatakaronga inyonga muraurayisa vanhu woka tarisai zvirwere zvawandisa vana padzidzo vagodadisa zvamadzisi taramba tinganeta nzira dzatofamba vamwe vakakwira ndege ndekati aninga kumire munasave kuchemana masanction kudai kutori kumberi kwa tavi kudai mavura maindustry kune maketo yudziro kudashale matarenda akawandisa isu vamwe tinoimba nezvirawe vari kuwedzera kuterera rabishi tichiterera muraundi vachibondera vanhu vachitenzera hapachina wekuchemera ngavasiye kwekupengera tichavakaradare vanokarasa mare vaneta siyai vatandare vapera basa vamwe vakakwira ndege ndekati aninga kumire munasave tiri kuchemana masanction kudai kutori kumberi kwa tavi vamwe vakakwira ndege ndekati aninga kumire munasave kuchemana masanction kudai kutori kumberi kwa tavi kudai mavura maindustry kune maketo yudziro kudashale matarenda akawandisa isu vamwe tinoimba nezvirawe kunge vari kubata mushonga kusvika panzvimbo kuchinja zvatakaronga inyonga muraurayisa vanhu woka tarisai zvirwere zvawandisa vana padzidzo vagodadisa zvamadzisi taramba tinganeta nzira dzatofamba vamwe vakakwira ndege ndekati aninga kumire munasave kuchemana masanction kudai kutori kumberi kwa tavi